I think madays achiyona kudynamo so unofila kunge that team even madays andakatamba uchiudzwa naMick Pulso, if you play for Dynamo you play for the nation. Those words aingoramba zingoclicka musoro mangu. Sure wainasa kuona kuti kana selection yenational team chaichai vaitanga kuti asa kuDynamos, Highlanders, Capes, Zimbabwe Saints wazobata mumaclubs. Saka waizoona manje Dynamos padashedzwa national team taizoona kuti pamwe tabuda kana tiri 6 from the same team. 6 Highlanders ikunzwa pamwe 5-6 uko kuzoti Capes 2-3 Capes akatanga kuzunzwawo manje wakati one day anasinyo kazoenda kuRhinos. Those days I still remember kuti kana dai zvaidzokorora izvezvo fanike these days nemari dzavo idzi maybe isisu waigona kutamba one season uchibva wasiya bhora because isi taitamba zvekuti supporter chaibuda ground achinazoziva kuti team yangu yajiwa, but hey chii anonge achitongesa. But these days you find kuti even zvadzikira these days kana play yacho inaisonyanya kundi because you find kuti kudhara there was competition zvishu nemaclubs even maplayers chaichai tichitamba tega soka wega unazoona kuti ndikutamba ndikumakana nadefender nenge is tough but I have to but these days unozoona kuti imari yakutamba bhora chairo ivo vazhinji vacho havazotamba bhora.